Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe mai Mnangagwa Vavhurawo Hombe panapa, but tisati tasvika pakuonesana nyaya dzese dziri kuitika, nyaya dzese dziri kutora nzvimbo. Dimirai ndimbobaka 1 minute kenyu panapa ndimbokuonesai advert. Makadini muri yeZimbabwe, ndadzoka futi ndina baba gwenzi vanobatsira zvese. Sekuru gwenzi ishasha pamatare. Kana uchinetsekana nembereko, bata sekuru gwenzi. Vanoda go back to sender, sekuru gwenzi wavharwa chikwereti vari kutsvaga mabasa. Sekuru gwenzi ishasha. Musi wa 28 sekuru gwenzi vari kuti huyai tikubatsirei. Vari kuti vanetsikana nedzimba vasina mabasa zviri kuramba, vari kubata mari isina chairi kutenga, hanzi vari kuda kuvhurirwa pamaini pavo kuti vaite mari. Vane mudzimu yakasunga, vane manjuzu akasunga, vane jambwa uye nemunyama, vanoda laki, vanoda kuitirwa go back to sender, chikukwa, kubviswa maspiritual, vanoda lock center, rukau chairwo kuti uloke munhu, vanotengesa muviri yavo kuti vaite mari, kuti zvifambe. Hanzi huyai musi wa 28 matare anenge avhurwa kwasekuru gwenzi. Sekuru gwenzi ishasha pakubatsira zvinhu zvese. Vabatei, taurai navo, nhamba ndidzo dzandasiya pascreen penyu. Taurai nasekuru gwenzi, vanobata zvese, vari mumatare, vanogara vachipedza basa. Taurai navo panhamba idzo. Kana vanoda kuloka vakadzi, chibvai mavabata futi. Atibatike zvechopu-chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates ezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. A lot is going on, a lot is happening in our teapot country. Pane nyaya iri kunetsa, nyaya iri kutenderera, iyo nyaya inova yaamai Auxilia Mnangagwa. Nyaya iri kutaurika panapa, iri kutokashikamadzawo chero neni panapa pakunzi mai Mnangagwa vakazoonekwa vakudistributa chikafu, mafood hampers, uko kuZANU-PF conference yaitwa kwaMutare. Vanhu vakawanda vari kupopota vasi kufara kuti koenga riskiri ripi roro 3000 hampers. Inini pakunzwa kwandakazviita conference yainzi kufanira kuatendwa nevanhu something like 4000, ivo vanga vatogadzira 3000 hampers kudhara. Imi ngationesani, let's be very honest, cause ivo vanga vaenda vatori ready, vari prepared kuziva kuti tiri kuenda kunogadzira chinhu chedu, kunovhura nzira dzekudedzera 2030, mwana wese achingodedzera kuti 2030. Because patofamba shoko rekunzi kune vamwe vachabuda vachida kusororodza kuti VP yakangoda kungobuda achisumudza musoro chete, kune vanzi vanga vatogadzirira kuti vachaita zvinhu izvozvo. Inyaya dzaingobuda dzichingotenderera, vamwe vakabuda vachidziramba, vamwe vachiti siyanai nemazita edu, the likes of ana Wigney Uchivhayo, vachita kuti aiwa nyaya idzo dzemumapati idzo musiyane nadzo. But pakuzobuda vachipa vanhu mahamba, zvinotibatsira papi senyika? Ndo nyaya yanga iri panapa yatiri kuita sei, yatisina kufarira kuti munhu anobuda vachidistributa mahambers. Itaipi ipi kweyo? Vanhu vaneta nazvo, vanhu alright, muZimbabwe vanhu vangwara, vanhu vakuda kuti kana moda kuita zvekupa vanhu mafood hampers izvezvo, chiitai zvinhu zviri simple panapa, ngatiite zvinhu zvakangwara. Ipai vanhu mabasa, ipai vanhu maopportunities ekuti vanokwanisa kuramba vachizvitengera mafood hamper. Unopuwa mafood hamper ekuti nemwene mebhare sipo 2 lita yemafuta ka5 kg kerice, ameno macaroni wati tunhu tunenge twakaiswa imomo. The next thing unongotudya tukafu tuto hatupedze kana mwedzi, boom, wapera, wakutoda futi imwe plan. Vanozoramba vachidzoka here nemahampers. And the funny thing, 3000 hampers out of 17 million plus people vari muZimbabwe. Saka vabenefita vanhu apa vangani? Anyway, iyo ngatiise paside because ndoziva kuti kune vanhu vakawanda vekuti vanozokanganisa, vanozonyatsofarira nyaya iyo. Ndine nyaya yandiri kusangana nayo panapa, yandiri kuona inova nyaya yana Saruwaka iri kunetsa. To be very honest with you, inini I'm confused up to now kuti azonzwikisa kuti iri kumbonyadzaita sei, cause inini chandazoona ndiri kunzwa kuti Saruwaka ari kuramba kuti inini handina kumbobvira ndakadistributa maflyers. Musanongotore zita rangu makutotanga kutoti ndakadistributa maflyers. Ndo nyaya iri kutaurika panapa, kuti Saruwaka ari kutaura kuti inini handina kudistributa maflyers. Zviri kutaurwa nenhingirikini zvese zvinana mutamba zvokuti ndakandikirikina vakandiona kupi ndichifamba ndichipa vanhu maflyers kwese kunzvimbo dzevari kutaura idzodzo. Ende because iye ataura kuti zvinhu zvangu zvese zvandinoita ndinozviita ndiri papublic, ndinozviita ndiri pajekerere. Haisi nyaya yekuti ndinoita zvinhu zvangu ndakaita sei, ndakawanda. Right, people like ana advocate Fadzai Mahere vari kutotaurawo nyaya iyo, vari kurambirana nazvo. The whole Zimbabwe is a whole, is a nation. Haisi kufara nenyaya iyoyo
yekuti munobuda motaura kuti ninga akazodai so ninga akadai so vonzi kuita maflyers kwacho, even though chero murakanzi adistribute maflyers zvaakusungisa ende zviri kuenderana papi, zvaakusungisa papi because maflyers acho zviri kuenderana papi neconstitution yamuri kuverenga yacho, imimi section yacho yamamuchiverenga iyoyo, zviri kuenderana papi nekuningina maflyers, because maflyers acho ari kunzi ari kuningina anga asina pakanzi vanhu budai muite zveviolence, saka zviri kupinda papi, zviri kusangana papi, ndo zvimwe zvezvinhu zviri ipapo. Ende pane mamwe questions ari kufamba ari kutenderera panapa, and I want to, this is very important for every Zimbabwean kuti angokwanisa kungonzwisisa, because vanhu vakuda maanswers, something like munotanga zvinhu kamuchiti ibasa rako munhu handiti wotadza kuzonzwisisa kuti zviri kuzorevei at the end of the day. Panapa mwari kubuda ari kutaura kuti zvoni right. Could the ZRP clarify how distributing flyers constitute a violation of section 187 as read with section 36 of the Criminal Law Codification and Reform Act chapter 923, which relates to attempted public violence? Where the flyers in question found contain cause for violence, hate speech, or incitement to public disorder, or were they simply expressing political opinions or mobilizing support? That's another question. Considering section 61 of the Constitution of Zimbabwe guarantees freedom of expression and section 58 protests freedom of assembly and association, how does the ZRP reconcile these constitutional rights with the action taken against the two individuals? That's the third thing. Yes, the ZRP applied the same legal standard in similar cases involving political or civic organization across different affiliations. That's fourth, right? Then the fifth, can the public be assured that the law enforcement is acting impartially and not in a manner that could be seen as criminalizing free expression or peaceful political activism? Ndo mibvunzo iri kuda kuti inyatsoonekwa ipapa, cause kana vanhu ava vane mhosva ngavanangwe nechaidzo dzine musoro. Sometimes aizoitire nyika ka yekuti unongomuka wangoti kwaidaitwa demo but kune vanhu vakanzi vakafamba vachi iwe hazvina kutomboitika zvedemo yacho futi. So what's that? It's like I don't know, you know the reason why most people are lost in these issues. Chikafu chacho chiri kubva kumba kwamukuru wacho that guy uyu the mutamba guy ndiye ari kudoneta chikafu chichadyiwa even kumarimandi kana kumajeri kwacho, sokuti anongotora chero nemunhu asina kana nemhosva ine musoro, because hatisi kutomboona mhosva yacho apa takatozvitarisa. Honestly speaking, ndizvo zvekutaura nemazimbabweans kuti hatisi kutoiona mhosva yacho. Mazimbabweans vari kuti hatina mhosva yataona. Anyway, inyaya dzirimo mumastreets. Inini I don't want to waste much of your time ndichiramba ndichingotaura ndichingodzoka ndichingoti mazviona here muri yeZimbabwe. No, I don't want to do that, but without wasting much of your time ngatimbogumira panapa. Asi vanhu vachishamsika Kuliyen TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kuliyen, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kuliyen, yeah. My updates are brilliant.